mashoko enyu kupedzisa zvakare kumukuru wenyika aita chinhu chakanaka kudai akuunzirai murume nhasi akudana anonzwa kumba kwenyu. Tinoti your highness may you live longer. Saka tiri kufara ndiripo panapa ndizoninga vatendese Mr President. Ndongoti dai Mwari aramba achivaropafadza pakutungamirira kwavari kuita, aramba achingowapa simba rekuenda mberi, utano hwakakosha. Neumbiri yeZimbabwe ngatirambe takatsigira mukuru wedu wenyika nokuti ndati president wedu huchi. Aiwa tinotenda dai ndichigona zvangu inika nhasi ndaimboti vana ngavauye kumba kwangu ini sekuru tombokupai nguva muri tu. Neshua. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2 63774872063. Muri Zimbabwe tiri kusangana pano pa Sly Media TV ndongatanga nokukwazai kuti vatariri ve Sly Media TV makadi zvenyu zita ndonsovesa tafumana simbi yebasa tiri kuno kubindura pa prison yekubindura patiri kuita ma interviews nehama dzauya kuzotambira hama dzavo dza itwa pardon na president nechirongwa che Amnesty. Mukuru wenyika ati aiwa kunyange mamusati mapedza sentence yenyu pakutongerwa kwamakaitwa pamhosva zvamakapara tiri kuti isusu aiwa chiendai kumba munogara nemhuri dzenyu. Ndina mai vandinavo pana parikaiti tanga nokunzwa zita ravo rizere kuti ndiani makadi nyama tiri pedu makadiwo. Wamauya kuzotambira nhasi anonzani uye ari ani wenyu? Anonzi Muhammad Chiroroma murume wangu. Vachiroroma ndo vakazvitsvagira mbama yakadai so. Chokwadi. Chokwadi. Ngatitange nekuti president vati vana achiroroma ngavabude. Nyaya yakauya muri kupi yekunzi vakuburitswawo. Okay, ndevakumba then phone call yatopinda ndichinzi auya mutore murume wenyu mangwana aburitswa na Amnesty. Ndakapembera ndakafara zvingaite saka ndatononokerwa kusesena ndapano. Saka chirongwa chakanaka chatakatoona president ndongotenda ndongoti dai Mwari avakomborera wedzera mazuva ekurarama panyika mazuva avo ekurarama vachengetwa naShe. Ekurarama chete here kana kuti ekurarama vachitonga vachingotitawo zvakanaka so nekuti murume wangu akutodzoka kutozoritira mhuri yake zvino ainge ri burden kwandiri kuti ndini kuona vana zvese saka zvakaoma kuti uri munhu wemukadzi unofanira kuita zvese naiye futi arimo mukati uchimutarisa zvese so saka kana wabuda at least ndoti burden inenge yatombotabudzika kutoenda kumabasa saka toti vachiroroma muri kufara zveshuwa president wedu uchi unonaka uchi vakanga vapinda nenyaya yei muno? Vakangonzi personalization zvokutongonzi vakangonekwa nekaedike about vanzi ngwashuru mupurisa sachi saka ndonya yachona. Aiwa ticharonga kuti vatenda kukosi yacho. Chokwadi kuti zviite saizvozvo. Maimboya muchivaona here kunoko? Tatichiuya vaimbewo pano vambo tichagona bvadzuswa futi panapa. Vakanga vatongerwa kugara mujeri kwenguva yakadii? At first place vakatanga vanzi 1 year 5 vazonokoti vane dzimwe here mhosva vaoneka vasina zvakaita kuti vatapudzirwa ndo vanzi 9 months saka akazobvisirwa vantonokoti munhu ane discipline ana zvimwe dzimwe mhodzi akambopara munhu zvona zvinhu zvakanaka. Right, atichiendai panyaya yekuti pavakauya kunoku zvakakuomerai zvakadii kubva zuva ravakanzi makumbonogara mukati? Meti akatombochema because ndakatanga kufunga kuti izvezvi mwana anoenda kuchikoro because August vana vangu vakavhara but paizovhura zvese ndonongo neburden maschool fees food zvese ndonongo chiona nezvamuri yese naiye wari kunoko ane zvaakatanga kutonzi mutsvagire zvakati mutengere zvakati apo unongo singashandi saka namatanga kungoti wapa maprojects wono zvanda ndichingoitawo ndichitenga muchiita sei tiri kugara nakaona dzeva ndobika bubble bath sunlight cleaner domestos painjel ndizvanga ndichiita. Muri kuzvitora muri kupi? Landichitora ndiri kulocation chiwaridzo phase 3. Paime pano phone number vada kumabubble bath nemachichi maona mukana pano pa Sly Media TV wokushambadza mahara tichifarira chirongwa chaitwa nemutungamiri wedu vamunanga
namba dzenyu vanenge vachida kuti vazokutengera mabubble bath iwayo muchifano itsvaga tsvagai zvenyu namba yachona kana musiri kuiza nemusoro iri new line is new sim saka tinozoisa pascreen apa anditi ivo mati vanga vapuwa nguva yakadii munomu at first place ikoko vari mukoti nangwanzi 105 then vazotapudzirwa vesa riri 9 months since vanga vasina zvimwe dzavakambo apa vanga vaifanira kubuda rini saka vanga vaifanira kubuda muna end of May pera kwake vauya early vauya early right imwe nyaya manje ndeyekuti I'm going personal kune vanhu vanoti murume wavo akasungwa vanobva vazosara vachitoita imwe imba kana kutomutiza zvokuti anozosara achiwana tsamba yekunzi pangu newe tapesana kuimwe akazvikona sei I think chandakaona sometimes vanongo dzekushanda saka vanhu vasingadi kushanda ndo vanongofunga kuda kuti zvese zvese saka wo munhu at least ukashandisa brain arigedite izvozvo mavhenda akazara muroad unoona chekuita aushai chaunoita chaunozvibatira nemaoko saka ndinokurudzira kuti munhu anenge asangana neproblem yakaita sezvo wana something chekuita chinokupa kuti uve occupied at least ukaoccupied hauchita zvisina basa nokuti vanhu vanenge vasiri occupied chaunongofunga vanongofunga kuti ndikaona murume pamberi pangu zvese zvinhu zvatobo aiwa isiri solution like inini ndiri kutorarama zvamuri kutongoona ndandichongomira ndichodai nekudai asi semukadzi wounepo unoti baba vamire pane pavo sezvo zviri kufara kuti vauya aiwa vakutanga kuendawo mberi vachitiro zvakanaka nesive SlyMedia TV toda kukutendai nekugona kungomirira murume wenyu muchichengeta nekumira nevana venyu mira naye ndo runonzi rudoko nechokwadi ichocho ngatiti kune munhu ari kutiona paSlyMedia TV izvozvizvi ari kuti ndanzwa bhizinesi ramuri kuita pane here zvimwe zvinhu zvamuri kushoteredza kana kuperevedza zvamungati ndikawana rubatsiro kune mamwe ma-well wishers ari kutiona pasi rose kana ku-UK kuSouth Africa nemuno muZimbabwe mukadzi uyu ndafarira chete kungoti akamirira murume wake haana kuda kusarudza kunoita chifambi akatanga kuita mabhindauko ekuti arere vana ndoda kumubatsira kuti bhizinesi rake risumuke zvii zvamuri kuda ini ndingatongoti inini ndinoita zvekuhodha ndobika ndega so pakuhodha kwachona staff yacho nsikunda kuhodha zvakawanda pakuti mari yacho inenge yakangowandirwa nezvekuita inoda kushanda izvi doshanda izvi saka handisi kuzoita bhizinesi robereka rimwe ngati unozoenda richikura saka ipapo ndaiti at least ndikakwanisa kuwanawo kuwedzerwa pacapital ndochinenge chichinzi chirauroka so zvikawedzerwa at least ndokwanisa kunga ndichihodhawo staff yakaita se yakati wandei zvinoita tiri kuro bhizinesi rachona sekuti baba vachibuda kudai pamwe havasi kusikowana basa nekukasika vati vaita basa rei vanga vachingoita zvekuzo masecurity guard izvozvizvi ndozvanga vachingoita aiwa tinotenda zvikuru zviri kureva kuti pamwe vanogona kusawana basa nekukasika zviri kureva kuti imi ndimi muchamboramba muine kabhedheni kaya kekuita sekuriritira mhuri nekubatira at least ndikabatsirikawo ikawedzerawo mari yekuti ndikwanise kuhodhawo staff iri nani naivo vachona vanooccupied vono zvokuita takubatsiranawo baba noko amai nekupi neuku at least zviri nani maimbouya here kuzovaona kumavisits nandichitouya nguva refu naitongouya every week nendiri panapa mukadzanda murume wako achiwa ivo pavanga vachigara mukati muno vari panapa pabhindura panapa vaitaura kuti kudii marenge nanasekuru vavanogara navo imomo munoitwa machechi munodzidziswa zvinhu vaiti tiri kuitei uye tiri kubatwa sei vaitaura kuti muno matiri kunyepa tiri kubatwa zvakanaka chikafu tiri kutoprovidwa matiri kugara clean environment makachena vamwe vaiti kumajera akuite vanonongo vachirumwa nenda vaiti environment yakanaka munenge mutori clean vanhu vari kunze vanofunga kuti hakuna kuita zvakanaka asi vaitaura kuti aiwa tiri kunyepa mukati munotocleanwa zvese zvitori right asi ngoriwo nyaya yekuti munhu unenge uchingori pamungava wani wako urimomo sekuti ndiwo mutemo zvawakaita mukova chikoro murau unomboiswawo mupi imomo chete saka ipapapa vari mukatimo vane zvavakati vari kudzidzawo here panguva yavakanga vari imomo imomo vaiti vari kuita zvenhigiri zvemechanics vaiti vanzwa vanhu kudzidza zvakasiyana siyana vachingoita zvakasiyana siyana zvemechanics nezvimwewo vamwe vaigadzira mafridges taoneka kuchogona uchinzi vanhu vari kugadzira mafridges munhu aingowana panodi
paanenge achingobata. Saka unongodzidziswa kuti list ukabatawo pane ichi, paunobuda unoona chaunofarira pazvinhu zvese zvaunenge waita izvo zvokuti ichi. Tichazoona kuti kana vabuda tinoona mukana wokutaura navo here, tonzwa kuti ndezvipi zvavadzidza zvavari kuda kuzotanga, asiwo ivo pache zvavafuta havana start yekuti vagone kuita zvavada kuita. Parodiwa startup tichitaura navo tinzwa kuti vari chokwadi ichocho. Mashoko enyu ekupedzisira zvakare kumukuru wenyika aita chinhu chakanaka kudai izvo, akuunzirai murume nhasi akudana anonzwa kumba kwenyu. Tinoti your highness, may you live longer. Saka tiri kufara, ndiripo panapa ndizoninga vatendese Mr President. Ndongoti dai Mwari aramba achivaropafadza pakutungamirira kwavari kuita, aramba achingowapa simba rekuenda mberi, utano hwakakosha. Neumbiri yeZimbabwe ngatirambe takatsigira mukuru wedu wenyika nokuti ndati president wedu huchi. Aiwa tinotenda, dai ndichigona zvangu inika nhasi ndaimboti vana ngavauye kumba kwangu ini sekuru tombokupai nguva muri tu. Sure. Muri Zimbabwe ticharonga chazokudza takaronge namai. Tinotenda zvikuru, muri kungoona mufaro wavainawo kuti zvakakosha sei kuti baba namai vave panzvimbo imwe chete vachiriritira vana vavo. Asi nhasi uno vakambenge vapesaniswa nekuda kwokuti baba vakanga vapinda mukati, asi nhasi uno vaitwa pardon nemukuru wenyika His Excellency President Mnangagwa. Nekudaro asi kumba nhasi kune mufaro zvokuti dai tanga tine mufaro wakawedzerwa tatombotsvaga kana kuti kachikeni vomboti kakachikeni tambowasiya vari tu. Munongoziva nyaya yacho handika. Aiwa tinotenda ndo mufaro. Muri yeZimbabwe kuti muuya kutomba kwedu nhasi. Aiwa pakanaka, tinotenda zvikuru. Ndichitenda kuti tatenda mapiri. Aiwa ndo zvatiri kusangana nazvo kakutiri kunoko kujeri rekubhindura, tichinzwa mufaro uri kusangana nawo nemhuriwo dzawo dziri kusanganawo nehama dzawo dzanga dziri mukati. Sanozovesa tafumana simbi yebasa, tosangana zvekare patinenge chikurukura nemumwe watinenge tasangana naye pano pajeri rekubhindura. Tatenda. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2637748720063.